putika chaiva mkwasha aje zimbishi. A 2021 production. Andaka bada kamboka chaka chaka kubwa kuna Alex Nege jeni fefeti rwazesti. A kamboka nonziko message. Ando zitari songu. Alex Nege tewe uyu ndi producer shakare. Avane AD Studios. Apano pa Jimmy Stein South Africa. Akuneva imbaru mkati mjumbo zaka siana siana. Munogona kubata namba zenhare zinotidzo 0842991068. Akana kubata namba zenhare zinotidzo 0836230829. Awo bata Peter Matonzi. Awonzo kutifanu zifambisa seiku kwa hiji studio suko koko. Asema pikira vakaita singu treki. Ndaka bata di paspenzu rangu. Akambo kacha kacha kacha. Imbonzo wa waya zacho. Akuti turu. And the Shango Garage on 184 is a good all the time. Don't even know my way. And if you got Chakura Malatis, I'll say Zorum Chakunans and Zumu Pike and Swiss a chate. A putin Zwi a police is Pachi Papa. A woman and a bazin is a Kuba. A good one is song with a Kazara. Uye kuti uzive kuti vanobika sei kumusamboyo ku AD Studios. Adzangu namba dzenera dzinotidzo 0611235770. MC Johannes Jonono Moyo. Chakanakira chimata nyika zvora hapana. Ukataurisa zvinodziyo nepamuromo. Ukunyara. Ababai. Inzwa. Andozo sunga nemutemo. Ababai muri Zimbabwe. Akanzwisa chete kuti nzwi. Achaputika chaiva mkwasha aje zvimbishi. A 2021 production.